He travels the world, and after seeing what other leaders are doing for their citizens in countries, he comes back to give us this nonsense. Ubochimono atsamwa anoposta a video ramurikuona rema ZANU-PF youths varimo vakadzi ava murikuona aiwa vari kutamba kutamba chasokuti vari pa show yana kana yesungura but tichiona kuti aiwa mu headquarters ye ruling party yemutungamiri wenyika sana mina mashoko anobudata kwa pana ubochimono ndibva subscribe or like on the bell icon anomcriticize achiti mutungamiri wenyika anoda kunidzi kwenyika zvaita sana Rwanda chinoramba kuma presidents zvarikuita kune my citizens are where Anyora Achite. We guessed in 2017 when this man became president through a military coup. I wonder how Chiwenga feels now after removing Mugabe on the pretext of corruption and then installing the mafia king himself, who has built a criminal enterprise. PF is a disaster for our country, a disaster that must end. Panapa tikona kuti yes vakomana vamuri kuona vezani PF vakadzi vari kutamba vachitambisa mashure panapa tiona kuti instead yekuti vanhu vapinde muheadquarters vataure zvine zvechange instead yekuti vadiscuss maways yekuti macitizens oita sei kuti ava vaenjoy the comfort of the Saturday time tiona vanopinda muheadquarters vachangonoridza music vachitamba but vanhu vari kunzi vanhu mayouths youth league ZANU-PF zvinotudze mafunguro enyu abatikana achiti aiwa ngaamboti vachinosvika kune dzimwe nyika mambonokupawo manotsi tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro mashoko ake pena comment section yedu sanosubscribe or like tinotira on the bell.